pamberi nehondo, pamberi peri nehondo, pamberi nenational shutdown. Ndo hondo yacho ka yekuvhara zvese zviri muZimbabwe kuti ZANU-PF iende. Ndo hondo yatiri kutaura pamusoro pezvayo. Pamberi nehondo makomrade, pamberi nenational shutdown, pamberi nekubvisa ZANU-PF. Hurumende inodzvenyerera zvizvarwa zvayo, macitizens ayo. Unogara sei nehuko netsika yekuti inojobora mazai yese. I urge all Zimbabweans to maintain efforts towards creating a peaceful, secure, and hospitable environment for our visiting delegates, Mnangagwa remarked on Tuesday. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuti nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Yes, and ndadzoka ndasima ndiri fit baba. Pana vaida kundisa paskero, vachida kundisaiza, but and fit baba. Fit zvototi aiwa maworks takuti taakurova tichiendesa bhora kumbera. Handitika handisida kunyanyotaura zvakawanda, ndichazodzoka ngo ndichikuudza kuti zviri kufamba sei. But zvamanje hanzi nemukuru, hatisi kuda nhubu, hatisi kuda nhesva mukono dzinoita sei, dzino misbehave kana vaenzi vauya. Ndo mashoko andakakubatsirai zvamanje. Saka dauti ndikuverengerei pataurwa nemukuru. Ndapedza ipapo ndakusiyai muchinzwa mawovets manyowani fresh blood vachitaura kuti pamberi nehondo, pamberi nekubvisa ZANU-PF vari kuronga national shutdown. Pakashata ma1 chaiwo handitika. Saka tisatapinda munyaya yangu, tongogara tichiyeuchidzana ka, tichionesana, because upenyu uyu unodaita sei, unodaita tichionesana, tichidzorana, tichitaurirana, tichipangana mazano, toziva kuti aiwaka zvinhu zvedu zviri kufamba sei, zvinhu zvedu zvakaita sei, zvakamira sei. Handitika munhu ngaarongeke, vhura bank account. Handitika bata Michael ndiye ane nhamba dziri apo idzo. Wotaura kuti ndabva kuna DJ Holly, ndoda kuvhurirawo an FNB bank account kuti zvinhu zvangu zviite sei, zvirongeke. Anokusota nice baba, akusota nice kudaro. Woitawo sei, woitawo munhu pane vanhu. Handitika wogarawo une bank account, zvinhu zvako zvakaita sei, zvakarongeka. Tiri kutiwo futi kana une bhizimusi rako, bhindauko rauri kuita munyika yeSouth Africa, aiwaka munhu ngaange ane mapepa. Chinhu chakaita sei, chinhu chakanaka kuti munhu ange anawo. Saka register company iyo, bata Owen panhamba idzo dziri pasi apo. Wotaura kuti Owen, tabva nekuna DJ Holly, toda kuregister company. Akaregister company okuvhurira bank account, FNB bank account. Handitika zvoita sei, zvinhu zvorongeka, zvinhu zvopinda mugwara. Handitika right. Rikandipinde munyaya yangu, sanyanyotambisa nguva, muzvionere mega kuti zviri kurongwa nemukuru kuti vari kutirongerei sevana vevhu. Vari kuronga. Right, nyaya yacho ndo iyo irapo yo. Mnangagwa speaks on protest. VaMnangagwa votaura pamusoro pekuita sei, pekuratidzira ma1. Vamwe vakamboronga vada kunoita protest kuZambia, zvikasabudirira.
zvakaenda nepamwe vamwe kuronga yezvino zvekuti aiwa muzimbabwe imomo ngatiite sei ngatiwanikwe tichiratidzira panoita sei panouya vaenzi vesadhak but ndozviri kutaurwa nemukuru izvo kunzi aiwa nesva mukono nonzvatunzva mara patsetsetse tikukuzivai ende tiri kuti unhu hwenyu hwamuri kuda kuita ihwohwo hauna kuita sei hauna kunaka handitya rega ndingokuverengerai apo tatapinda muvoice note ramukoma Jeff Judah vachitaura pamberi nehondo hanzi I urge all Zimbabweans to maintain efforts towards creating a peaceful, secure and hospitable environment for our visiting delegates. Mnangagwa remarked on Tuesday. Saka ndo speech yakataura musi Tuesday iyi ndisiri kunzwa zvangu but ndakati aiwaka iyi nyaya indofanira kuzoya nayo paplatform toita sei toratidza hama neshamwari saka vari kuronga shutdown hanzi nemukuru zvamuri kuita izvozvo tiri kuzviziva but itai sei itai makangwarira nekuti munozoti mavarangwa ita sei azara avhu handitika saka ndoda kusiyai muchinzwa voice note ramukoma Jeff Judah vachitaura ivo kuti aiwaka pamberi nehondo we have to do a national shutdown pakashata ndita so as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes kuti it's bye for now ngasangane mchi muvhidhiyo rinotera pamberi nehondo pamberi peri nehondo pamberi nenational shutdown ndo hondo yachoka yekuvhara zvese zviri muzimbabwe kuti ZANU-PF iende ndo hondo yatiri kutaura pamusoro pezvayo pamberi nehondo makomrade pamberi nenational shutdown pamberi nekubvisa ZANU-PF hurumende inodzvenyerera zvizvarwa zvayo macitizens ayo unogara sei nehuko netsika yekuti inojobora mazai yese ichiti mazai angu andakakandira dzinowanda sei huku ichita basa rekujobora mazai ayo ichinwa yoku yese iri mukati haifanirwa kuzobereka imwe mbeu ndo zvakaita ZANU-PF haina tsitsiba ine hutsinye hwetaipi yembwa iye inonzi chipitibhuru ine mbiri yehutsinye nokuruma nokuuraya chipitibhuru so chinoti chakazvara vana vacho makanonoka kusvika chete changorumwa nenzara zvishoma chinobvambura kudya vana kuuraya vana vacho ndo dhimoni riri pane ZANU-PF ndere chipitibhuru imbwa iye inonzi chipitibhuru ndosaka muchinzwa vanhu vanonzi hatikutenderei kuchengeta imbwa dzinonzi zvipitibhuru mumana mumarokesheni vanotodzichengeta vanotochengeta nenharo but unonzwa history yekuti ninga akachengeta chipitibhuru chakamuurayira mwana wake ende ngozi dziri paimbwa inonzi chipitibhuru ndeyekuti kunyange uchichipa sadza nenyama nei pamusha pako ipapo wakaita mwana waunoda chakazviona kuti uri kufarira mwana wako wakazvarewo chinotaimira usipo unowana mwana iye atitasa charuma chauraya ndo dhimoni riri pane ZANU-PF pakangoita munhu anonzi ari kudiwa nevanhu munhu iyeye ZANU-PF yakazviona inotaimira enda nerweseri yomutumira mastate agents yonouraya kuponda munozongwana chinzi munhu asi hakusisina ndo maparariro akaita vanhu vese vanonzi vakabhudhakitirwa vakashayikwa vakanyangarika icho nochoona chichitendera chipitibhuru icho chitonga hapana zvachinoziva chiricho chauraya ndo dhimoni riri pane ZANU-PF ndere chipitibhuru chairo chimbwa chiye chinonzi chipitibhuru chiya dzimwe nguva ndotozotenda vapostori patsika yekuti vakanzi musachengete imbwa pamwe yanga iri nhau yemaspirits akadaro maspirits akadaro nhau iripo ndeyekuti ndatidzidzei pakuti madomasi akarohwa nechirwere chinonzi red spider mite chikundura kana kuti inda mamwe madomasi ese asati agreen hakuzombonzi chispray aibvisa yaarohwa nechikundura muchikanda kwachiri green angasati aitwa chirwere mumaisoko zvinonzi dzurai munda wese munorasira uko vamwe vogoti kuingwani mamwe anga achiri mafurauzi wani ingwani mamwe anga achiri green wani akasati abatwa nechirwere madii kuspraya zvinonzi dzurai munorasira kure
mutanga kudyara mbeu itsva. Ndesaka muri kuona kuti paKenya apa vanhu vari kuramba government of national unity nekuti Ruto, William Ruto vakutomiti William Rotten, munhu akaora. Uri kunzi wakaurayisa vanhu iwe, zvino iko nezvawakutaura nauye kuti nemapolitical party enyimi mada kuita government of national unity. Ndeani? Inobenefita ani? Maudzwa nani? Matumwa nani imi makumhanya kuti mada kuita government of national unity? Vanhu vekuKenya vari kuti hatichadi hurumende iripo, nemaopposition aripo ngaabve. So this cleaning act kufanana nemadomasi anenge arohwa nered spider mite muZimbabwe, people just like Kenya, they want to pave way for a transitional government whereby the ruling party iriko kuKenya yaRuto nemaopposition vari kunzi ibvai, ndimi makonzera kuparadzwa kwevanhu nekutambudzika kwavanhu, ibvai, hamuchadiwi nevanhu. Vangu vatenda nerweseri kunogadzira government of national unity, maopposition, ma-MP nemaruling party, vanhu vakati aiwa hatichadi, pave way for a transitional government. Imi hamuchadiwi, nyika imborohwa nemhepo, makaurayisa vanhu. By the same measure kuZimbabwe kuri kudiwa transitional government authority. Ava veZANU-PF havachadiwa, nemaopposition ese anga aripo ngaambomira ngavabve. Hongu vamwe vacho vanogona kunge vakafanana nemadomasa asati abatwa nechirwere chechikundura red spider mite, vamwe vachine maflowers, they are promising something good, but nekuda kuti chirwere chakapinda zvinonzi dzurai zvese mutange panyowani patsva, ndokuti muve negoho rakanaka, you start afresh. Ndokuti vanozopinda pahurumende inouya following transitional period vanodzidza kutya corruption, kutya huori, kutya umbavha, kutya hutsinye, kutya kuponda, kutya kunyepa, because vanenge vachiziva kuti tinodzurwa zvakare vanhu vakatanga panyowani. That should be this principle everywhere. Ndosaka muchiona kuti Nelson Mandela achibuda mujeri nyika inambonzi vanhu vakutenda mangwana kuma-election. Nyika yakaita 5 years iri pa-transitional period. Ndiko kwakabuda maproject ese amainzwa yana Truth and Reconciliation Commission, zvichifukunurwa zvakavanzika, zvichitaurwa pachena, maconstitution achigadziriswa, kwakuzoitiswa ma-elections ne-international community. Zvikanzi imi muSouth Africa hamuzviitise ma-elections, munotoitiswa ne-international community for a free and fair election. Mandela ndo paakazohwina kuita president, but abuda mujeri akatobeta 5 years, nyika ichienda ku-transitional period. By the same measure nayo Zimbabwe inotoda that transitional grace period, nyika irohwe nemhepo, ifurwe nemhepo. Ndisaka tiri kuti maZimbabwe musabvume kuitiswa. Iko nezvimakazara zvimabhogasi MP, zvimwe zvikwashabangu, zvimwe zvimaZANU-PF, zvimwe zvisingazika. Tiri kuti zvese zvimamhuri yeZimbabwe itai hatichada, madomasi arohwa nered spider mite, hurumende yemadomasi arohwa, dzurai zvese zvirimo, munorasirwa kustart afresh from point zero. Ndisaka muchiona kuti panguva yaNoah Mwari achiparadza nyika akasiya mbeu chete, yakanzi pinde mbeu iyoyi ndaipinde muareka, zvimwe zvese zvikanzi paradzai, flush it out, flush down the toilet. Zvakarohwa nemvura zvakaparara, Mwari akasiya mbeu. Pakuparadzwa kwenyika yeNikirini futi yeBhabhironi, Mwari aive nechikonzero kuti paradzai zvese. Pakuparara kweSodhomu neGomora nemamwe maguta ese akanga ari 5, makabuda chete Loti nevana vake, zvimwe zvese zvakanzi paradzai. So tasvika on that level yekuti zvinhu zvese zvinonzi ZANU-PF zvinofanira must go. Ndosaka muchiona kuGermany nanhasi nekuItaly, it's a criminal offense kutaura zvaMussolini fascist party nezvaHitler the Nazi party, unoenda kujeri. Zvakanzi flush down the toilet, it's banned totally. So the same nemapolitical parties ari muZimbabwe, if they want vanofanira kumirira new after transitional government. Nezita rekuti ZANU-PF harifanira kutoshandiswa
vanhu vanotozvitsvaga mazita manyowani nemasymbols manyowani. That is the way forward. Politics dzekuzimbabwe dzapindwa nered spider mite dzaada kudzurwa, ndisaka muri kuona kukinya varamba vati hazviiti, no government of national unity atide, nyika ngaindi kutransitional government. Vangu vatonzvengana Ruto ende vangu vatonzvenga zvikanzi zvavo zvechitsotsi zvekusangana paopposition zvese neopposition nemaruling party vachiti datichita government of national unity titonge nyika tiri pamwe chete, hatisi kuzvida, nyika ndaite kutransitional government, mapolitician achadiwa. The same with ZANU-PF. Tarisai muone kuRwanda vakaita sei. They are having their election after almost 20 years of transitional government. Nyika ichitapira, nyika ine uchi. Kwete zvenyu zvatainyeperana nana Mnangagwa chiti ndakangopinda chete gore rinouya zvikoro mahara, ndakangopinda chete mamuri muna November zvikanzi muna January zvikoro mahara. Iwe nezvo zvakutodhura wese, makutorerwa nemombe nempudzi nechembere dziri kutengesa matohwe nemadomasi nemango dzakunzi bhadharai taxi, zvimwe zvinhu vachibvutirwa vachipambwa, vakadzi vane vana vari kuyamusa vachivharirwa mumajeri, kuonekwa makamera muri vatatu zvonzi matomukira hurumende vharirai mujeri, mapurisa nemasoja amarombo vari kuita kugara vachiita pfungwa yekuba. Zvese nemapurisa vamwe tikaona vachivharirwa mumakombe vaita hutsotsi, mapurisa vachitakurwa vachitizwa nawo. You can't call that a country, a nation. Vaita mbiri yekudhinda zvimari zvisingashande, dai zvaishanda zvaitanga imimi muri kuwanikwa muchishandisa ma-US dollars, but makadhinda rini zvimazige zvenyuzvo, enda musingabude makazvibata muchipa vanhu. Kumarari munotakura ma-US dollars zvidava munenge muchipa vanhu. Munotaura kuti vamwe vanhu makuvasungira kushandisa ma-US, asi imimi pamarari munenge muchigovera ma-US. Why musingagovere vanhu zvemazigi izvozvo? Saka tikutaura kuti nyika yapindwa nehosha yakaipa. Iko kuti record yevamwe ma-opposition leaders ekuti vanenge vachipomerana pachavo pahuleaders ipapo, ichidzi uimba vaka nobira vamwe maleader akati mari wakati within the opposition.